Mr. Bombshell Geza, we can't bring the war kukonzeresa honto munyika just because iwewe urukuda position. So Mr. Bombshell Geza, God is not going to allow you, Mr. President Emerson Mnangagwa, avasukuzonyadziswa pamabvisirwe pachigaro. Inzwa mudhara wangu ndikutaurire zvemabodyguard ndezvedenga kana wakasikwa nazvo uchava nawo, but haukonzeresi mhirizhonga in the country just because of uri kuda mabodyguard, just because of Bombshell Geza ari kuda power, ari kuda chigaro. Unopenga mudhara iwewe. Akakunzwa uchitoda kutuma vanhu conference kwaMutare. Traya maZimbabweans musabvuma kushandiswa, munomamishwa, munorohwa. Tizivisane kuti this man anonzi Bombshell Geza watumwa nedarkness, uchapesira akutumwa nenyika dzekumadokero dzinotivenga muno kuti akonzerese honto in this country, but God is going to keep us. Teach Catch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira. Nekwana akanaka muri yeZimbabwe, tadzoka futi zvakare takatakura mutauro wa Mr. Bombshell Geza, murwi wehondo yerusununguko vakarwira Zimbabwe, asi vasvika patime yokurashika kana kuti vabuda mugwara reorder inotarisirwa pamunhu anonzi muOvet. Thank you so much maZimbabweans. Regai tienderere mberi pamusoro pa Mr. Bombshell Geza. Mr. Bombshell Geza vachitanga kupanduka vakataura pamusoro pekuti vanoda mabodyguard, vanoda kupuhwa chigaro, vakataura kuti politburo ngaipwanywe so that kana yaputswa ivo vanokwanisawo kuwana position. Mr. Bombshell Geza, we can't bring the war kukonzeresa honto munyika just because iwewe urukuda position, iwewe urukuda zvigaro. Usanyepa kuita senge urukuda kubatsira nyika yeZimbabwe kana kuti une any help yaurikuda kupa mhuri yeZimbabwe. Buda pachena Bombshell Geza, urikutsvaka zvigaro. So wakaona kuti hapana imwe plan yandingashandisa kunze kwokukonzeresa nyonganiso. But as a Zimbabweans, sevana vefu, sevana veZimbabwe, we are not going to allow you. Listen to me Zimbabweans. Tisatendera imbwa isina mazino inonzi Geza irikuda kukonzeresa honto in this country. Irikuda kukonzeresa kusplita kwemasoja in this country. And they want to thank God because of vakuru vemauto vari kuenderera mberi nokutsigira mutungamiri wenyika pamwe chete nokuchengetedza peace kubva kuna General Valerius Banda pamwe chete nevakuru vese vemauto vavanoshanda navo. Tinokumbira vakuru vemauto, endererai mberi pakuchengetedza chisungo chorunyararo. Zvombo zvakachengetwa kwazvinofanira kuchengetwa. Tinoda kukutendai General Valerius Banda pamwe chete nemamwe magenerals ese. Thank you so much. Pane nguva huru muchifoswa kupandukira president, asi muri kuramba makanyarara. Regai kuenda nemhepo magenerals edu, tinokuvimbai. So Mr. Bombshell Geza, God is not going to allow you, Mr. President Emerson Mnangagwa, havasi kuzonyadziswa pamabvisirwe pachigaro vakaiswa naMwari plus vari kuita basa rinobatika. We are going to continue support him till Vision 2030. Vision yavo yazadziswa. So Mr. Geza, usatipatisha urukuda zvigaro. Till today we have got your videos uchitaura kuti iwewe politburo ngaipanywe so that iwe ukwanisa kuwana chigaro. Ukataura kuti uchitaura na Blessing Mhlanga ukati iwe urikuda mabodyguard, haukwanisi kukonzeresa honto munyika. Bombshell Geza,
just because of urukuda chigaro, just because of urukuda mabodyguard. Inzwa mdava wangu ndikutaurire zvemabodyguard ndezvedenga kana wakasikwa nazvo uchava nawo, but haukonzeresi mhirizhonga in the country just because of urukuda mabodyguard, just because of urukuda position. So we can't bring the war in Zimbabwe just because of Bombshell Geza arikuda power, arikuda chigaro, unopenga mdara iwewe. Tikwanire. This is Zimbabwe. This is not enda kunana DRC ko zvino. Hondo dziri kunetsa kupera. Hondo iti easy kuitanga, but kuipedza haiperi zvokumhanya. Takakunzwa uchitoda kutuma vanhu conference kwaMutare. Traya maZimbabweans musabvuma kushandiswa, munomamishwa, munorohwa. Usamobilizwa mwana weZimbabwe kuenda kundokanganisa program ya president kumaNicaland. Oh, maovheti eshe. Thank you so much maovheti achatichengetera runyararo. Kana pane maproblems achagadziriswa, president and his VP vachatenderana vachataudzana mudzimba dzomukati shamadzibaba edu. Bombshell Geza wakatumwa naSatan, wakatumwa naDiabolos. Get away from our country. Yes, this wakagara kwawakalanda, but uruda kukonzeresa nyonganiso and split pakati pemacomrades, pakati pemasoja. Tikwanireyo, get away mdarayo. Thank you so much maZimbabweans. Tatiti taudzane, tizivisane kuti this man anonzi Bombshell Geza watumwa nedarkness, uchapesira akutumwa nenyika dzekumadokero dzinotivenga muno kuti akonzerese hondo in this country. But God is going to keep us. Mwari uchachengetedza runyararo in our days. Tinokutendai His Excellency Comrade Dr. Idi Mnangagwa, our president, and our VP General Chiwenga, and our VP Comrade Kembo Mohad. Tinokutendai nema generals SA Army. Chengetai runyararo, chengetai peace in this country. Thank you so much maZimbabweans. Tinotenda.